Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro wangu. Alright. Pamusoro wemambo Mutasa nevamwe vese varipo, nyaya yangu yakamira kudai. Inini gore ra2015 baba wari apa, baba wangu anga abva kushaika. Baba wari apa ubva uya kumba kwedu namai wangu, iwo nemudzimai wako uya kumba kwedu. Vawati kuna mai wangu, mai nini zvamusina mvura pamba penyu, inini handinawo mvura, toda kuti tijoinane kuti titore loan chikwereti chemapombi tozobatsirana kubhadhara. Wauya shuwa takabvumirana tikati shuwa maita zvakanaka, hatina mvura tinonga tatobatsirikana. 2015 saka waifambira nyaya dzemapombi, achiuya kuna mama wangu achipiwa mari, achifambira nyaya dzacho, achiuya kuna mama wangu kusvika zvazo kambani yacho yaidawo pachikwereti yazobvuma kuti zvaakuita. Kubva auya wabva ataura kuti mapombi ndakuenda kutenga mapombi, chindipai mari yekutakurisa mapombi. Kubva auya kumba wabva apiwa mari, kubva aenda bva atakurisa mapombi. Mapombi akatosvikira kumba kwake. Asvika kumba kwake bva atouya manheru kuti mapombi, uyai muone mapombi adi auya. Tobva tatoenda inini namai wangu tobva tatoenda kumba kwake, vatotiratidza kuti mapombi aya edu atoda kuzobhadhara sezvataurwa kuti tobhadhara pamwedzi mari yakati. Mumba tati zvakanaka, tochidii? Zvikazi ngatichiroti mapombi zvaamumba ngatichitomatore timalaini kuitira tione mari yekuzodii, yekufana kutodzosera uku mapombi aritoshanda. Shuwa rechimangwani racho takakwira kugomo kunotorerwa mvura, tikatarisa source, nzvimbo yekuti mvura izosvike. Takwira rechimangwani racho takaenda takati inini tiri 3 homba medu, inini mai wangu nehanzvadzi yangu, koshanda mapombi edu aya kuti mvura isvike pamba. Tobva taenda tobva talaina mapombi, mvura yabva yasvika pamba pake, yakasvikira pamba pake. Papasara 1 row kubva pamba pake kusvika pamba pedu. Tobva tachienda 3rd day kwakuenda kofushira kuti asazotsvepa. Tapedza kufushira mvura yasvika pamba pake, akabva atidaidza kumba kwake iye, bva takaronga kuti tijoinane mvura. Asi ndazoona inini nemukadzi wangu kuti ndikafuma ndakazofa zvinozonetsa. Wana wangu nyaya yacho inozonetsa yemapombi, saka zvichaitiba kuti tirambe takajoinana. Tobva tati alright, hazvichaitiba, asi isusu tino zvatakaita. Tine mari dzataibvisa, takaenda koshanda kumapombiwo, tichabhenefite iwo. Makuti mapombi maubhadhara mega, ko isusu tichabhenefite iwo. Tashanda, zvikazi ndiye tichamisira tepi pamba. Zvati zvakanaka. Pa2015 iyoyo ndo pakapromisa kuti tichakuisirai tepi pamba. Kubva 2015 iyoyo kusvika nanhasi haana tepi yakaisa pamba. Watati kana zvetepi zvaakuramba, chitipai hedu iri mari haina kubuda. Kusvika ndazosimuka ndikati arega ndiende kwaSabhuku Samanga nekwaIshe Samanga. Ndo nyaya mambo yaita kuti ndisvikewo mudare renyu rino. Makatanga iri sort of cooperative hongu joint venture exactly yekuti itisebvura chowadi ndo vamanotora spirit tatisati chemapombi. Makatora spirit chemapombi ari mapombi matora spirit chemapombi. Imi maibhadhara mari pamwedzi? Hatina kuzobhadhara ba, taingobhadhara mari yetransport yaishandisa kuenda nekuzotakura kwemapombi nekuzoshanda kwatakaita yekubhadhara iye ndiye akabhadhara. Mapombi ndiye akabhadhara, ndiye akachizobhadhara. Imi mapombi hamuna kubhadhara? Hatina kubhadhara mapombi. Chamakabhadhara ibus fare. Kushanda kwatakaita kumapombi hana kutibhadhara. Ndo yanga akuti ndichawisirayo pombi. Okay, saka iwewo chauri kuda kudzoserwa mari yako yamaibhadhara transport achienda neleba yekuzonochera kwamakaita makomba nekufusira. Agreement yaiti chi yekutanga. Agreement
yange kuti patakatora mapombi takatoti mapombi ndeedu tese saka isi taitoshanda tichitobvisawo mari tiri mapombi ndeedu tese kuti mvura ikange takutorapo uyo kana uchiita tikushanda tichibvisawo mari yongo chibvisa ndeipi ndo iye ndiye aifambira zita rake ndo ndiye anga ari mberi asaka kunokolekta mari ndiye aiuya kutora mari kana kuti pondo uya kuti imwe wiki kuti ndipewo $4 ndo pandoda kuziya here kuruzwa bambo zvakafanana nekuti wakomana ngatitenge motokari ndo ndikupe example izvo nduda wakomana ngatitenge motokari tiri 5 handizvo asi arinotora quotation yemotikari munhu 1 ngaticontribute mari yetransport munhu panenge achienda kutora quotation nekuenda kuona kuti motikari yatikuda yauya here handizvo yobva yazvozi motikari yako iri kuita $5,000 handizvo ari kotora maquotation uyawo wobva abhadhara 5,000 yake yemotikari handizvo imi hamuna chamakabhadhara saka muridzo wemotikari ndiye akabhadhara handizvo saka meaning kuti imimi chenyu pamapombi hapana chenyu because hamuna chamakabhadhara asi chamuri kuda imimi izvozvizvo kudzoserwa mari yenyu yamakamupa munhu achienda kutransport nelabor handizvo iwe palabor mamuri kuda mari yatanga tambobvumira patakaenda kwachangamisa manga takatamuti atipe $69 $69 yauya kubva papi maikalkuleta sei $69 yakauya pataishanda tanga tiri 3 inini mai wangu vari apa nehanzvadzi yangu haipo hayo baba navo saka takabva takalkuleta tobva tati pamuswere inoita $5 pamuswere saka kana takashanda 3 days tiri 3 zvirova kuti $45 akakupa ireti iyo ndiani ndo inongoshandiswa akakupa reti iyo ndiani because hamushandisiwi reti yeagriculture and plantations handiti agriculture and plantations ine reti yayo maiswere engineering ine chi reti yayo housemaids wane chi reti yayo imi makashandisa reti ye$5 ichiri iri under chi plantations and agriculture here kana kuti chii kana mamushandisa reti yechii ipapapo mambo kasaziya hangu kuti ndarushandisa reti yechii asi pano ogadzirwa mvura kana musina reti yawakashandisa kuti ndiyo takuda iyo imimi yemamurudai $5 asi hamuna makawirirana naye kuti $5 iyataura pemaisenza maiswerai saka uyo muridzi wemapombi makamutaurira here kuti izvo tiri kushanda munhu umwe uri kushandira $5 anga asati azoti mvura yaya yangu iko tichaenda naye because we are in a breach of contract pane chibvumirano chiripo pane akagura chibvumirano ende mukugura chibvumirano mune kaelement kekushandisana kana kushandisa maresources ewamu kuti iwe kuti mari saka ndado ndizoiva pakuti apa pachaji hapana agreement imi kumapaipi hamuna kubhadhara asi labor makaita zvamamakawirirana makadi makaita mune here papepa pamakanyorerana pasi pamakafoma this nini cooperative tiri tega tinapa asi taida kudarira achangamisa manga nezvatanga tabvumirana kudarika achangamisa iyi judgment ke handisi kuda judgment ndiri kuda agreement zvamakapa makatanga project mune zvamakawirirana kuti ndo zvamuchateedzera angani mavebal agreements angani mavebal hapana written agreement ivebal yongowirirana kuti shamwari ngarizodai ngarizodai because iyi itori judgment meaning kuti nyaya yenyu yakatopinda before a court
kukoti ndo kwakazoya bhadhara $69 yaasiri kubhadhara ndosaka mazoya kuno agara yenyu pasi baba bambo ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndamira pamberi pedera ramambo mutasa zvese nezvechokwadi zvizo zvataura nezvechokwadi tikaibva chiraswa nemhosva tikanyibva ndoraswa nemhosva mwari atimubatsiri wangu mwari amubatsiri wangu pamusoro mambo mutasa nedare pamusoro idare ini ndoitwa chiwaraidzo samanga ndingati regai nditsanangure muchidumbu sezvataura munin'ina wangu zvinhu zvacho ari kutaura zviri izvo zvinhu zvacho pane patiri kupesana ndakaaplya loan muna 2015 ndazwa natezvara wangu kuti kune gurupu rinoitwa rekuruvheo microfinance riri kupa maloni dai maitawo mvura so andobva ndauya kumdzimai wangu ndobva ndataura ndasangana nababa Saduri wati kune gurupu riri kupa maloni remicrofinance vheo saka ngatijoinochi loan tiite mvura boi ndakaita tennis ndisina mvura ndichingorima ndisina mvura mukadzi wangu abva patambo kakatana kuti utozvikwanisa here kuibhadhara mari inenge ichidiwa pamwedzi imi musiri kubasa ndikati tinoshinga sezvo ndandine mbudzi dzangu nehuko dzakawanda ndichingorimawo mabhanana aiita ndichitengesa ndisina mvura ndobva ndati ndachifunga kuti tichida taona namaini namama maini matalent nemunin'ina wangu talent semhuri ndakavadaidza zveshuwa wakauya pamba tikanga tambowirirana richi ndikati imi zvamusina mvura ndisina mvura ngatite join venture tadi kuita join venture tichibhadhara loan tiri hafu zvikazi shuwa zvinoita zvitisina mvura tobva tambomira takadaro ndofunga tagara mamiting anokwana 3 tazodaro before loan approval ndakazodaidza futi mama nemunin'ina wangu nemudzimai wangu tiri mupamba pangu pamusha pangu ndikutogara padhuze nepadhuze ndikati mama nemunin'ina wangu zvandazoona inini kuti tiite join venture yemvura inozotaudza mangwana because 1 ndatariswa ndogona kuzorara ndisipo muzosara muzonetsana newana saka ini ndafunga kuti nini mvura ini ndizvimire ndiri 1 wabva kuti ndozvamafunga ndikati ndozvandafunga imi muaplayawo loni yenyu mozvimirirawo muri 1 zvikazi it's okay bva vatagara hakuna kuita 2 weeks loni ibva yaitwa approval ndobva ndavadaidza ndikati mama uyai wabva uya loni yaita approval yabuda mapombi tazino mari dzaiswa mumaakaunti mafoni taziende tinotora mapombi mudzimai wangu anga aripo apo mama aripo munin'ina wangu aripo yari saka zvatakuita indakuenda kunotora mapombi vandana notora mapombi zvekuti vakandipa mari yebhazi ndikutozvizirwa ndakatanga kuzvizirwa kudarire kwaShamanga kwachangamiri wangu handambopiwa mari yebhazi mari dzebhazi ndaizvitsvagira ini dzekuenda 2 zvekuti vakakwidza mapombi handizvizivi handa mari yandakapiwa zvekundibatsira kuenda shuwa agreement yatakaita yemuromo yataitaurana semhuri takati zveshuwa vakandibatsira for 2 days mama nehanzvadzi yavo tikakwidza mapombi kusosi almost 20 hours pandakadhonza mvura kubva kusosi ndikabatsirwa futi neimwe mhuri yakachanaka nemwana wavo but vanhu ivo havasi kuclaima tobva tagara ndobva tachiti kana mazotengawo mapombi tawirirana tingori 4 takadaiso kana mazotengawo mapombi tozokubatsira iwochi kunolaina mozotaurira kuti tokubatsira leba yati amune maizita asi hatisi kukunyimai mvura yekuchera mvura pamba munochera neyekuita sene kugeza washeni shuwa wakachera for 3 months waiuya pamba wachichera mvura wachienda kumba kwavo wachigeza washeni but after 3 months ndakazoona vanhu vasacheri mvura ini anagona kundiwabvunza kuti ko mama semusacheri mvura pamba pangu komunin'ina chii chanetsa hapana changa chichinetsa taingogara semhuri makore ese tichigarisana tiri panext doors taikombidzana zvinhu right hapana aibvunza umwe chikwereti kuti isusu hatichadi marebhai makati yatakakubatsira taura kuti mutibhadhare hatina kumbogara pasi takadai so tiri 4 kana kuti pano umwe witness yatakazodaidza hatina kuva nekugarisana pasi tagara musi wa20 June this year ndo pakauya munin'ina wangu pamba pangu achiti mwana wako atema pombi ndikati mwana wangu upi zvikazi anotida ndikati anotida atema pombi sei mamuona here naye bamunini kazi abva kukwidza mbudzi saka ndaterawo mashiro ndikususpecta kuti ndiye ndikati zvekufungidzira unofungidzira munhu ari ene asiye zvinogona kuitika ngatiende tibvunze mwana mandadaidza mwana obva auya mwana wangu iye anozi anotida kuita form 1 naye pamunini asvika ati iwe wakatema pombi ndizvo here zvavaita anoita kuti ini baba handina kuenda neBennett handa kutema pombi
Kona iminina wandiri kuzwa zvaari kutaura kuti ndirowe mwana ari kuti chini handa kuita kuti zvinonetsa asi takurayira mwana vatatsiura mwana sana baba tiri pamwe chete right wanga uri musi wa 26 June. The following day futi abva adzoka akauya nemwana wemunin'ina wangu vasvika shumba aripo here ndanditori muhausi mumba nditobuda kuma3 ndava ndabuda zikazi anomboti maswera sei kwewe wanga uchiramba sei kuti mwana wako ndiyakatema pombi mwana wako ndiyakatema pombi yangu ndikati nai bamuniki wakauya nezuro tikataura nyaya iyi tikati yapfuura ndikatira kuti zviitwe sei because hapana evidence zikazi inini wanga uchininidzira mwana wako kuti angopopota ndikati ashamwari hatichawirirani pano paprimis pangu chi ndirespectawo pamusha pangu buda akumuprimis mangu pataradza kuwirirana ndopakapachimuka nyaya iyi ndakati ndakasamonwa nyaya mbiri yemwana wangu akatema pombi kwachangamire samanga ndichipedza kutongwa yekutema kwepombi kwakwazi tida kubhadharwa chi kukwidza mapombi kwatakaita ndikati changamire sinzi magarisano tinoita semhuri anga asina kumbokuti ndira kubhadharwa tatakawirirana kuti kana chi watibatsira tozowabatsira kukwidzawo mapombi kusose mabatsira wakatiita ndo panda maziri ndiri kuita mambo wangu pamakati agreement yekuti kana wazotengawo mapombi awo muchazobatsirana makanga mazowirirana kuti iyi ndivhendi yekuti hauna kutengawo mapombi wanga uchazoita sei manga muchazodii ndakandangoti chionengori kucherawo anoka because agreement yenyu yanga iri based on kuti wachatengawo mapombi andi and now that hawana kuzotenga mapombi wakatenga aiwa izvo wakatenga makazovabatsira here hawana kutitaura ndakazongouzwa kuti mapombi atodai hawana kutiudza isuso ichi mapombi aya atatenga daita wavatitaura tichiramba shuwa kapasina kuti saka hawana kutitaura but imimi ukama hwenyu hwakanyanya mbudisi ananga muri anasamanga mese mwana wako munina wangu saka ukama hwenyu chanyanya kuzonesa chii apa mamuri kushandidzana ende muri kure zvakadini zvekuti azaziva kuti uyu watenga mapombi wakulainawo ndizvo zvakaita pana pane chii nepaneimba yebhurwa saka muhambatadza kuona kuti baba uyu muningina wauleya mapaipi aiwa chizwa izvi baba isusu chatoda kukudza ukama kudarika zvimwe zvese mamuri shandidzana zvakanaka pesa aborano but handiziva kuti chazotanga kuti mutange kunesana chii because yautaura kuti nyaya yakatangira pekuti you promise these people kuti muchaisa tepi pamba pavo yemvura asi tepi haina kuuya chazovapa shungu yekuti vachikuchaje iwewe inyaya yekuti hauna kuti ona you didn't own up kuti zvinhu zvawakapromisa wa kuti pakachauya papombi tichazobatsirana hauna tepi yawakati no for the meantime hamusati mane mvura nichaisa tepi hauna kuisa apa tepi ndakati kana ndanechi mvura yanga yanga chiri kusvika iri shoma ndakati kana ndazoti chini time kuziona ndani yakusvika nema32 inokupai ndo zvakuita kuti hawaite nina waite zvauri kuita because hauna chinhu wani chawakawapromisa chawakawaitira pane zvese zvawakawapromisa pane here chawakaita kuchera mvura asizve iwe wanga unotoramba uchikuchenga mvura kwavo pamba pavo yapo iwe unodiridza ende utaura kuti mvura yanga iri shoma izvozvi wane yawa ati ini chandoda anoda kupwanya ukama hwenyu ba uri wana shumba mese saka mungarwisana here nenyaya yekuti pandakubatsira ndibhadhare chandisina kuda chete ielement yekuti makaita mameetings matatu maita mameeting matatu pane zvamakawirirana kuti muite pamameeting matatu amakaita sei zvamakawirirana zvisina kuzoitwa because makagara pasi 3 mameeting muchigara pasi it means mamuri kuronga asi zvamakaronga pa3 meetings vacho chakazobuda hapadi hapana sei because these people wari kufila kuwa used kuti wakawashandisa iwo kuti iwo wanga wari kuti uwirirane nawo nekuti loan yako yanga isati yabuda loan yako yabuda wakabva wachinja mageti ukati mangwana zvinozonetsa zvekuita mapaipi tese ndafunga kuita mapaipi angu wendega ngekuti mari yadini sei usina kuzvitaura izvozvo mari isati yabuda
And what was the purpose of having kana intention yako yanga iri kuzoti hausuda vanhu bamuklub mameeting angoita nawo anga ari yei ipapo kechi3 ndakaudza before but it was after kamaita mameeting matatu takaita mairi yanga yechitatu but mamairi mamawirirana kuti chii papazina reason yekuita mameeting pamameeting atakaita mairi takaona kuti kana matenga wamapombi samabatsire matita tozokubatsirewo kudeya mapai ndozomaigarira mazuva mairi kutaura kudzokorora izvozvo izvo zvoda meeting here zvoda meeting here izvezvo kuita meeting yekutaura kana wazotenga wako mapombi ndozokubatsirawo mangwana kokugara futi meeting yekuti kana wazoita mapombi yako ndokubatsirawo meeting unoizere kana kuti maybe patuti meeting hatizoti tiri kutaura pamusoro mambo patakazopesana ndakazokumbira ndikati orati mari yenyu yawandisa pamadays amakadini amakashanda 2 days chinidzikisirayo ndo patakapesana ipapo handauramba kubhadhara mari ndopandandesa $20 kwachangamiri musi wa 20 deadline yaenda ndapiwa ndakaendesa $20 ndikati $20 ndoya ndamboona saka wabva waramba kuti suda mari yedu yakakwana ndakataura padare ini ndikatokumbira ndakatokumbira dare ndikati inini chi handigoni kuona mari iyi yese kawani ndipewo mati maconditions emabhadhariro dzaakana nofana ibhadhara yese kawani wakandirambira iwe haukwanisi kuona mari kawani handii asi wakatoendesa $20 meaning kuti kwasara $49 it's not about iwe kuitambira iwe tsvaga mari yako ikwane $69 kana wakaendesa $, $2 pazuva, $3, $2 kunani kuna changamiri handiso chawari kudawo kuti mari yako paunoikoita na changamiri inge yakakwana $69 ndozvikudiwa chiti saka izvo zvokuti iwo mari haisita yakwana zvikumise kwawabhadhara chi mari yako iwo tsvaga mari yako mawanira aunoita iende kwani kwaishe kana yakwana ishe odaidza vanhu oita sei wotora mari yako ndonyaya chetiriwa asi ini chandiri kukumbira ndechekuti musakanganwe kuti muri hama musakanganwe izvozvo kuti muri hama yatatoda kuti mungapusa ukamari $69 kototadza kupindana mumusha nenyaya $69 kwatoya nemawitness kuno kovhisa mari yedai mese mabvisa mari andira bhazi dai mari $20 yamabhadhara kunoku maifanira maendesa kudareko kwane $40 masara $29 iwewo pa $69 yongoda kuwana uku handiti haisitiri tori $60 ya $49 because kuno handipowa 20 plus bhazi ya 30 kwasara mari kwasara $39 apanzara apa muchada kutenga sadza kapo muchada kuti mane nzara kana chumbaita mushetika tiri kuti guys ngatisiye room yeukama ukama hwakakosha inani yanyuda kuzvida bezvo zvokuti samanga vesa samanga vesa samanga inini I don't like this handizvidi handizvidi wakazoda kutotaura unotaure iwe ndi baba wangu ibambo mkuu mudzimai wangu ndi mai wangu futi saka muri muroora vatete because muri muindi hanza dziwe ndizvo inini shumba pendaida kutaura hangu ndandoda kutaura ngemhuri iyi pendaiona ndambozwa kurwadziwa kuti mhuri imwe inouya kodai haina kana wakaomerera awangori tudai ini ndakafonerwa nemwana uyu kupangidza kuti pavana ava pane vakuru vari kupinda mukati mavo asi zvadaro tiri kuda kuti watipe dheti kuti ndiuye ndiwape mari yavo yasara kana zvagona kuti ndibve musi wa1 kuharare ndo yandowapa mari yavo tipedzese mari yacho asi pekuti peukama
handifungi kuti pachanyatsakuzoita connection kudai pane muti uyo ndo pane umba yamai yavo ndingabuda here ndingabuda here asi ndoda wapa manje mari yavo whether uyu ari kunyengedzwa ngemukadzi kana kuti arikunyengedzwa ndimai wake kana kuti ari kunyengedzwawo ngemukadzi kana kuti arikunyengedzwa ndimai wake tikuti aiwa talent nani nachiwaraidzo go back and sit down as brothers mowirirana as brothers pasina vamwe vanhu vari kuba vatorwa kunze kwenyu modzoka zvomambobatsirana kugadzira mapaipi chazoshata chii yes kana paine pashata taurira kuti mukomaka uye ndazozwa pane nyaya yekutema makutanga kuakwizana futi kuti pombe yangu yatemwa mwana wako nechiaiwa maakuramba muchikudza chiwengo zvisiri necessary. It's not necessary. Buruzwa shumba it's not necessary. Endai pamagariro amaingoita ita izvozvo mari yesi munhu kana ashanda nda ubhadhara but haufaniri kubhadhara ubva kana kubva kwana ukama because zozvize anoita free here kupa mari yake kutambidza maoko iwe hazvichatoita ndikariona because makutofungirana kuti pamwe ari kundipa mari yakagadzirwa handizo of which is not it's not right. Kanhu kadiki diki akafanira kubva kauraya dzinza muri ma next door your brothers apa muri ma next door moti mangwana kuti mugona zitaura nenyaya yemvura tichauda kutotumira mari kubva Harare teta kutobhadhara kuti kaindibhadhara hangu kuti vanoramba vari kuita aiwa endai go back endai mugare pasi mukana magara pasi musagare nevakadzi wenyu ba nanamai wenyu ba musanyopindirira panyaya idzi wana vekasamanga endai mugare pasi munozwa talenti zvanutaura iwewe nachiwaraidzo udazwa kuti magara pasi wasiboba kana even if it means kuti muda kutora Lloyd nani umwe wachanzani ndiani John nyange mukatora John naLloyd newe talenti nachiwaraidzo garai pasi makadaro kana manda kana kudaidzana natapiwa South Africa daidzai tapiwa uye mogara pasi ini ndo zvandoda izvezvo handiti motogadzisa chiro because muri kuuraya chinhu chakasiyiwa ndona mudhara arisamanga sure chofira mazera recha azviti no hati will not allow that wozvi zvakadai izvi zichabva dzapedzera zvaenda nekushe izvo ndozviri zvinopedzera zvaenda nekushe kuzopedzera ushe wekwasamanga hauchagariki wakunetsa nechimunyaya itwe kuti ndo matangira tunoita itoto saka John Lloyd tapiwa animese iwe chiwaraidzo natalent endai moite meeting kumugare pasi mugadzirisana. I don't want to hear this nonsense. Did with what? Nyame pipe you have wasted muri pakati penyu apa mawesta $40 yamaunza kuno $10 yepipe $50 andizvo yamakaendesa kwashesa manga futi mari ndeimwewo nemabhasi ndeimwe futi asi mari yo muri kuklema mari $69 maamulosi kare iri nyaya yekuti handizarwo aiwa musazvifunge imba fungai about the name ramakachengeta name ramuri kufamba naro chengetedzai mazita kuti kunzi kumanga uko inyaya yekuti samanga saka isusu hatimbokutarisi chona muchamarabisha muda kuita bai endai mogarisane pasi mugare zvakanaka wana mai moumbiridza vana wana tete umbiridzai vana asi wana samusha itai basa rani yes asi mukoma wangu haazozondoonawo sekunge ndiri munyina wake chazotoita kuti nyaya isvike kudare renyu rino mama ndakaenda kwachangamire samanga ndiri kuenda kubvunza kuti mari mukoma akazounza here zuva rakateera racho anga 21 August wandaona achangamire aripo zvikazi mukoma wako akauya obva aunza $20 ndobva ndatobvunza ndikati imwe yacho akati uchaunza rini zvikanzi akati mari yamakashanda inoenderana nekushanda kwamakaita $20 iwe kakusungirira kauinako iwe tari
iwewe talent une kamwe kakusungirira une kamwe kabundu kasingatsunuki pamwana mako tsunura karo iko kako unokanganisa mhuri yese iwewe uri one. Iwewe zvandaita kungoti wakaita pawakasvika uchizwa kuti mukoma unza $20 wodai wakati vachangamire chichengetai $20 daidzai mukoma auye wobva wati mukoma ukama hwangu hausiri worth $20 banewe tora $20 mukoma wotenge mafuta kumba kwako iwewe neni mukoma katigadzisana tiri turu ukama wedu enda mberi ndo zvinoda munhu ada kuenda kubi kuenda mberi noti kuti yakovhunza kuti imwe yacho iri kuya rini uimizi kuti kabundu kako akasikuta sei akasipera ndosaka ndati iwewe ehe saka waningina takazwa nekuchaiwa ndiwana mukoma takandokura tikupanwa bhusu hazvishamisi kuti muningina apanwa bhusu ndi mukoma hazvishamisi because ada kustemba chi authority yekuti uzive kuti ndini isusu tiri panapa tinongokwapaidzwa kuti amaita shumba chekuita hapana because tatakakura tiziyani kuti mukoma haadzorerwi baba haadzorerwi mukoma hadini haadzorerwi unotaura raa mukoma handazofara hangu basi hazviitwa kuzonichaiwa pamberi pamadhamu adu vadaishaya simba mba ayo asi ziva kuti ndiani andizo saka ini ndikuti iwewe talent nachiwaraidzo naloid najohn natapiwa naanonzani uyu bondaman ndiani caston nani ndinozwa kuti magara pasi mugadzirise musha umire zvakanaka handisi kudabaizvo kuti munouya kotora maika muzonde kwamutenda kuda kuti akugadzirise imbocho muriyo muricha umbocho muri manga muri kutonga manga api kuti maika muzonde wabva kwamutenda ukwira ukuzwa John naTalent wanetsana iye maika muzonde ndiye muri kuona mutu yako defender kunoko saka wozodefendwa nani maika muzonde iyo zvimuzvaro unobva Harare kubva Harare kuyako kufambira imimi kuti hamusi kuirirana kuya padare panapa mudai muri kumanga muri kutonga muri kuya mabhanana muchitemana nemabhanana muchidini imomo kusvikira mabuda mawirirana zvinhu zvinoendesa mberi kuti ushe hwekwasamanga urambe uine value hunhu hwekwasamanga urambe wakamaintainwa vanhu vanodada uizi kozi kumanga kubva pazita ripi samanga means kuti ndimi mimi people look up to you handizo zvino mukatanga kutungana ndimi nenyaya $69 muchitotungana zvatima kubva ukazoyaya ushe manje munochaira nemheni mukapera tikuti ngatite sei handiti muzwa John apa Lloyd apa handizo chiwaraidzo apa Talent apa Caston apa wamwe wese ngauyu apa mogara motaura nyaya dziri kunesa mogadzisa nyaya dziri kunesa mutana haukuremerei asi mungatanga kuita zvamukuita mutana unokuremerai titesa nditi hatidi izvozvo saka iwewe muningina wauda hake mari yake haarambidzwi zvaanoda aruda mari yake because wakashandisa simba rake ndi munhu kana wasenzwa uda udini uda kubhadhara asi zvazisi zvekuti anga uda mari asi katritire kawanga wamuitawo iwewe ndo kakanga zokonzera kuti aitawo hasha dzekuti alright ngatite titi for tat handizo asi nyaya chaiyo hamuna chi hamuna nyaya endai mugare pasi mugadzise zvinhu zvifambe zvakanaka asi mari yaiyo iri kwa20 iri kwauyu ikoko iri kwani iri kwa John handizo wadzoserwa aiwa John hafana kuidzosera hausati watorangwa aiwa iwe chidzosera ikoko ikwane right yakwana ikoko John adaidzi Talent amuputane mari yake because handi Talent yega baruda mari because Talent kuti wakasenza namai wake ndimai izvo mai unodawo mari yani yake saka mai unofanira kupiwa mari yake handizo chingoti wakasenza wapei mari dzani
dzavo kutaura kupere mugara pasi semhuri zvinhu zvoenda kupi zvoenda kumberi hapana nyaya iri kuba asi challenge chandangokumbira chete unopinda postori ende hatinopinda postori here ya Seventh Day Adventist I know iri very strict kune tumwe tunhu hainyanyi kusunungura kana yasunga asi tikuti apa chimbosunungurira sunura vanhu vari very strict noziziva vanhu vanoda zvinhu zvavo zviri straight havadi kubhenda saka asi tiri kuti apa for the sake of the family hanzo endai inouya mari itai izvo asi meeting irikuita notenda yemhuri yako ndotoida iyoyo custom ndotomubvunza tapiwa ari kwanani ikoko nhasi ndotomufonera tapiwa kana ukira ndege uya kuno gadzise nyaya iyo iyi muigadzirise unofunga handikuzivi munowana shumba mese ndokuziva umwe naumwe pari ndokuziva hatidi ushaishirwa muzita vange zvisina basa right bye next week.